Message kumazimba. Zvinzvakaoma. Saka toita manje pane budget yandiri kurova iyi yakaipa iyi yakanyanya manje. Unobika sadza rako handiti ntenga matimba ako 20 bond. Ungofurayira mukapotoisa mvura. Pane kuda supu. Wamimina supu. Dhoyo pakula. Waisa supu. Matembo maya nikaoma. Waisa sodzane supu. Mangwana. Unoita semu nonitoita uchinwa. Mangwana the same. Mangwana 1 week. Matembe 20 bond. Kuseva patangu. Kuseva pahalai. Patunazi. Unonembewa. Isitari jasadza suku. Zvonzanzi zvakaoma zvozvo. Budget aisaike baba. No budget. Unesoto maspice. Turoiko. Wesoto. Milipili. Supu. Matemba. Ye20 bond. Watoseva. Unengwatopedza ma. Undidi. Kunzindaita se. Sibulu. Ndine utulu baba. Yema.